Tichikutambirai zvekare pano pahadzira re263 panoda kuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchiri munyowani pathis YouTube channel, kusubscribe mahara turn on the notification bell kuitira pandinoramba ndichidzoka neamwe manews updates uchange uri wekutanga. Muri yeZimbabwe panapa pathis YouTube channel hazviite kuti ushaye manews updates ezvinhu zvangoitika munyika yedu yeZimbabwe. Update yandinayo yekutanga update iri kubva iyo kuna Tete Svinurai. Vanhu vakafambisa mashoko ekunyepa mastreets esocial media vachitaura kuti Svinurai afa. Ini ndakabva ndabuditsawo news ndichiti vanhu vari kufambisa mashoko aya ndeekunyepa, Svinurai mupenyu. Ndo zvandakauya ndichitaura panapa this YouTube channel. Saka wakanzwa asati ndataura nyaya, ziva kuti ndezvekunyepa. Ndadzoka nekweupdate yekuti vanhu vakasangana Svinurai vakutotiza nekuti vakanzwa mashoko ekunyepa. Ivo Tete Svinurai vachataura vega. Director naIzabum vakatitaurira ivo vakati aiwa hakuna munhu akambofa, Svinurai ariko mupenyu. Mashoko ekunyepa ari kufambiswa nevanhu. Hanzi ndanzwa nekubvunzwa nevanhu zvichinzi bheri yavo iriko rini Tete Svinurai vanga vachidaro. Ndanimbonei this video. Muri sei? Nhasi ndauyawo nenyaya yekunetsa pafoni pangu. Vanhu vari kungofona achiti tikumbirawo kubvunza kuti bheri yavo yaSvinurai iriko rini? Svinurai akatorigwa here? Handizivi kuti pane akafambisawo information yekuti ndakafa. Ndiriko guys, handambofa. It's just that handisi kukwanisa kunge ndichinyanya kuposta like zvamuri kungoona mavhidhiyo ari kupostwa aya imanagement yangu inenge ichiposta. Zvese zvinenge zvichipostwa papeji rangu management yangu inenge ichiposta, inini ndiriko zvangu. Murodhi ndatombobuda ndichimbofamba-fambawo kupfuura nemhepo. Vana vangu vachitonditiza kutotiraya kuti yes ndiri kumhoresi. Vana vari kutotiza. Saka ndati ndiuye panapa ndikuudzei chokwadi kuti inini ndiri mupenyu, handina kufa. Mavhidhiyo amuri kuona akanzi rest in peace ayaya ndeemanyepo. Vamwe vakutoramba kuti ndini ndiri kudaira foni yangu. Hanzi munenge muri sister yake, iye ari kutonzi akafa. Saka toda kuuya kunhamo kwake. Musauye kunhamo guys, ndiri mupenyu. Next update ividhiyo iro vadikanika muZimbabwe takaita vanhu vanenge murume wandichakuisirai pavhidhiyo iri. Aiwa, tinenge tapa next move. Mulive dzidza kungopawo mweya wekupa kupa kunokunda kugamuchira. Ada kusiyai muchiona vhidhiyo, wapedza kuona vhidhiyo tauzva unofika kucomment section ende usape munhu uchiti aiwa ndichazopiwa kana kuti aiwa achazondirangarira. Wangona usarangarirwa musi unorangarirwa mumwe musi. Ngatione this video. Mukoma una chikumbiro chekudya. Amara basi mwa. Aregezo pachedu. Ah, maita zvini. Pachedu. Pachedu. Asi mukoma kuserezvo ndakunetsa. Ndikumbira kubvunza. Kwese mabvuma kundibatsira mukoma. Ini kwandiri hangu inini ndakasununguka kuti iwo kwasununguka kuti uyo kwauya kwandiri ukandiri kumbirwa chekudya ndozivawo pain yenzara kana ndiinayo. Hanzi nyama yemusoro ziya yenge yani uri wako iwo kuti musoro kana uchirwadza unorwadza sei. Saka kurwadza nenzara kuri kuitwa newe matauriro awaita ndafila usenini so tena andiri nyumba izose. Ndosanga simuka pachikafu. Ndotengesa mutakura. Ndo wandinotodya uko. Andisiza? Ndinomutakura unorarama nawo. Ndinofamba ndichitotengesa uko. Ndikone kurarama. Bozi ndambotenderera nditsvaga vanhu vangandibatsira, vanhu vanga vachiramba vese. Asi mimi ndangosangana nemiwa wani. Vamatombobvuma ndibatsira. Zvinowanika. Vanhu vakasiyana. Mukoma wangu chokwa chinhu icho ndanisi ruda hangu chikafu. Asi ada kuona munhu achatanga kundibatsira wenini. Kuti munhu anga achatanga kundibatsira ndachamupawo ka small token of appreciation. Ndikumbira kuti mubatsira. Munhu anga achatanga kundibatsira ndachamupawo ka small token of appreciation. Nokuda kwemoya wake wakanaka. Sure here. Mukoma. Mwara kuitei zvakanaka. Maita zveni mukoma.
Waita obaneko. Dirimo. Ditoro mgarisani wengi mano. Ndiye. Yes. Ndinega mchenda kasununguka. Waita. Meta mgoma. Ndiza. Mgoma? Lotenda onda kumbirwa chikafu ne mgoma nawo ndobva ndamupa. Ndona akoni magai wandibatsira. Yati ini ndongo believe kuti munhu akandikumbira chikafu ndinomupa bozi inini nevanzi kuti ndinoitawo nzara inini. Ndo ndakuzvitora semesezvitora zvekuzvira kuzvita iwewe nenzara ndazvitora senior. Saka ndamupa kudaro azoti arege andikupe token yekutenda asi angakumbira mutakura ndaupa ndo 50 cents. Ubari tena mutakura ndobva andipa negerenzi 10 mari. Iri bongo mo. Munu bo. Munu bo. Waitako. Iri bongo. Mara kuitira zvakanaka. Ndazwa. Aiwa ndatenda hangu nezvadini. Mera bongo. Ndazwa. Mutakura nofamba munjiro. Ndasununguka. Ndazwa mara kuitira zvakanaka. Wazwa ere? Iri bongo mo. Ndatenda hangu. Kawango. Ndazwa madasiyo kona iwe. Tombonoro kuona iwe bokubira mutakura. Yini mukumbira tikapije kusheka. Ndamutarisa futi. Dressing yako ari ina kuti munhu ari kushupika pandasi ndafunga kuti uri kupretenda futi. Mera bongo mo. Kawai. Utena ngwari. Kawai mgo. Ndewa kwana zwanita. Mwe mamujamba ndakadara. Iri bongo ngani. Muramba makadara.